Why I keep on saying so? Because we are a family. We are fighters. Mr. D. But if we are fighters, we've got our commanders. Listen to what the commander says. Not to search where is our commander living, how is our commander living. You lose that gap, which is always, it is always being said along the railway line. It says, mind the gap. If you lose a stride getting into that train, mind the gap, you drop down, the train will crush you. When is this? Inani Bonyari, Mr. D, do not aura. And I'll never lose power to talk. It's either my brain can lose whatever, but my mouth will still be running on. That will be the last thing to say out what is within me. Brain inotanga kurusa, asi murume ndokupedzisira kurusa. Waya muchida kutsvaga zvavo ari papi iye nyoka yemabhunu imi mundikwanire ari papi munharaunda ndova muchazosvika futi. Because once you lose hope, everybody will lose hope. But mbuya nehanda, one day will say it out. You are cowards. Ndakakupai pfungwa, ndikakupai maheu mukama, ngoma dzikarohwa mukatamba, tsvimbo ndikapa umwe neumwe. Sachamuda chi? Maona kudzokera kuna mbuya nehanda kuti makati kudii? Ndizvo. Mutikwanire guys. Ndozi Mr. D. But zandataura izvi couldn't spread this gospel. We were born to understand, not to we were not born to destroy. We were born to understand and build up something. Those towers which are in the stars, we must build them, provided we are together. Kwete zvavari kuita izvi. Ini anoda kuti ataure na Mr. D. Ngataura neni mune zvakanaka. Kana ndida advice, I'll give, I'll supply, because that will be a help. If you help somebody, you are helping one another. Why? Because your focus will be different, but in the end, you'll be one together. Notice, this is completely rubbish. Abandrukuza, each and everybody, the right and the side, and right up to the center. People, ngatizive zvatiri kuda, ngatizive zvatakananga. Izvo kutanga kuda kupamza poto isati yakwata izvi. Toswezesa kumamama tuzvitadhambodza. I tell you, Mr. D. So we must be careful. Nyaya kutendekana iyi. Zvigumwe zvenyu kana zvakajaira kutendeka ka. Zvigumwe zvenyu hazisi futi. Futi ndiyo inotendeka. Zvigumwe zvenyu sei muhomwe. Ngatimboshandisai brain. Itime yekushandisa brain. Time yezvigumwe ichasvika. What type of people are you? I'm a completely pure Zimbabwean. Ndisamanyika ini. And I never say when ndisamanyika kana what kana ondandeli kana ndibva kuti fila bosi. That doesn't matter whatever to me.
We are one people of Zimbabwe. We are the breed of Zimbabwe. That is why we've got our own boundary. Zambia, there, Mozambique, there, Malawi, there. We have got our own boundary. So, sorry, my dear. We have got to make our souls being our own souls. We have got to solve them. Not kutendekana. Imanga kuchikoro wewe wainzwa kuti uyaita number 1 asizwa kuti uyu ndiye aita number 44 kana 45 wakupedzisira kuita dofu rekupedzisira ndokwati kuda kuzvidonedza ikokoko mafunga udofu kuda kusaziva mwana yeye akazodzidziswa futi next after 2-3 years ndiya kutoita superstar number 1 ndo zvandinoda izvozvo. Imimi muri kutendekana, imimi be very careful. Ene nyaya idzodzo dzamuri kuita kaisi ndiri kuzinzwa ndega ini Mr. D handisi kuda kuzinzwa futi. Imimi mirirai zvichabva kuna Mudharageza naiye nyoka yacho yemabhunu. Mupanzisa nzamari kwanzi toni yacho kwanzi kutaura kwake ameno zvavo iwo kana vari kwaizvikana imimi siyai zvakadaro. Imimi mabhunu uchaadhiresa ega, Mudharageza achaadhiresa ega. Vanhu vangani 2 munozinza yendi sei munokwazana mega mwapezaya matourana ivo vari vachiva zvavo bobobo. Ndakuti hamusi kunzwisisa, hamusida kuvateerera, muri kumhanyira mberi mimasipotsi hamusingambobvi makaita number 1. Hazviiti izvozvo. Saka nyaya dzamuri kuita kaidzi, I appeal again to you, myself, Mr. D. Deep down, dig into the holes. I don't want to hear all about those here and says. And this a minute. I am warning you, if you want to build a brand new Zimbabwe, zip your mouths. Makutaura vanga mazongororo risingazivi kuti nemakumba mangani. Esingazivi kuti rinoenda kupi. The worst animal here on earth is zongororo. That is what you want to build yourselves to be. In a minute. I'm not joking, Mr. D. So please, pull down. Spit it out. Those actions which are, I don't know, what those actions within your throat, try to cough and spit them out. That is the problem with you people. I am appealing again. You must wait from the voice of the commander. Mudharageza. You must wait for the word from him, the second commander, Nyoka Mabunu. Am I okay there? Are we together there? That's fine. Those who can understand, they must think twice. But those who give the back of a haze, they are going to lead themselves into the right backs of their haze. In a minute, I'm not joking. Why? Because this is a sacrifice of somebody's life. Vana mazibaba echambuka vana pisirwa Zimbabwe. Iye Mudharageza haana kupisirwa Zimbabwe. So I think it's a joke. What about if it were you? Tell me. Let's sacrifice something like the hen which catches the womb of an egg. Quite different from us. We were carried from the womb of our mothers for 9 months. Not like the egg of a chicken. Remember, people, I'm talking to you, the people of Zimbabweans. Listen,
we must wait the words from Darageza. He is our commander. We must respect. Because iye akanzwa kuti zviri kungokwata kumashure uku. How is he going to feel? Kenyoka mabhunu paari papo akanzwa kuti ndo zviri kungokwata. How is he going to feel? Chataza kuti mungotonhora chete. Wait for the command. Ipindai muroti hamudi. Garai kumba hamudi. Saka chii? Ndiudzei mimi maZimbabwenzi. Tiri kufa nenzara. Nyeredzei nyika yayo yadonha muZimbabwe. Makutarisa pasi. Pane kuti mutarise mupfugame muombere. Makutarisa pasi. Kana iyo iri Zimbabwe ruins chayo. Ndiyo masvingo enyika yeZimbabwe. Nyika dzinoita dzese dzeZimbabwe. Vana masvingo, kuna nyanga, kune mipata mingani kuyatinayo muZimbabwe mani inoyera. Why muchida kuifurutsa imimi? Nenyaya makakatanwa. Handiziti mune brain 10-10 here. Indoziva kuti ndine 5 vamwe wese indoziva kuti ane 5-5. Dzenyu dzanyanya kuita sei? Dzanyanya kupisa sei? Now, I'm warning you people, both sides, Indians, Mr. D. Be careful when you talk to each other. What I want is Munanga go down. The whole of it. If it is Zan perfect, the whole, get out.